2 mukoma wacho mumba make iye murumoyo akarora hanzvadzi yangu inini wandinoti hanzvadzi yangu chai iye upedze hapo udzoka utora mukadzi wangu zvakandibata kiremi kutaura kuti ukatora kunotorana mukadzi uyu kana munyakana uyu chete uri kuzvibvuma here kana kuti peti uri kuzvipikiza ndo zvatiri kuda chete mani ndopazotaurwa nevavo kuti kapeva kakazobatwa kurefu mani kanorwamba ndaikawanda saka murumoyo nyaya anayo yokuti angachitora mukadzi mune zvimba yatsemuka yemurumoyo handi vakatoenda adzimai mama nemhuri yakaita sei amai vacho vakati apo kupindura kwakutaura ndokwavari zvazvinoita kana wakazonzwa munhu achitwa nhoroondo achitsanangura nyaya yake akaita kuti apedza kuchema zvinorwadza bavete munhu akabvere akavaenda kudina uyo akagara moyo ndobva achitora mudzimai wake ndowaigara naye waari kugara naye nina uyo esabda kuti anohanda kana atezva kuzakondobva atonzira da kurandira mhosva changani nyaya iri kuda kuti shuwa iri kutondorwadza nyaya muona iri kutondorwadza kwazvo kuti shuwa inine mwana wangu mwana wangu takatotongwa asi ndozodzoka ndoita chikomba chikomba mwana wangu inichacha wakabvisira munhu ndiye wakaribisa akabvisa mombe mbiri asinozodzoka pakudasa upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko ndakuda kuenda kumba handina kunge ndakazovazivisa kuti ndakuya kuti ndakuya kumba zvadaro ndakabva ndazongeka ndasvika paumba mushure mekudaro murumoyo anoshandira futi kuti kumazoro ane mvanha waida kutumira bhutsu saka mvanha uyo anga asina bhegi saizvozvo ini ndina ndine bhegi vaazondipa bhutsu dzimwana wechikoro wake weyo andadzitakura ngenda nadzo kupi kuenda nadzo kumba svika paumba ndifunga ndakaona madzimai angu achigaisa funga inibva ndatanga kubata mudhudhudhu wangu wanga wakapatambo icrash zvadaro achipedza kugaisa patamhoresana ndawapa mari yese yanga ndauya nayo zvadaro unofunga patavata yamangwana yacho pataenda kumunda patadzoka ndakabva ndati ano madzimai chindipaiwo line nefoni ramaita sei ramaishandisa ndofunga vakabva vapinda mumba vabuda waenda vakapinda bedroom vabuda vaenda kukicheni vawadzoka zvadaro vakabva vati ndisi kuona ndakariburitsa mufoni rini marimwe zuro ndikati koinini makariburitsa sei mufoni handiti marimwe zuro pamukutaura makariburitsa mufoni takabva kutaura tezi chakazoita kuti muzoribvisa mufoni chii akati ndakangobhoekana nefoni yacho zvanga yachiita sezvanga yakuita ndakati kuinga wani taisenderana mameseji patikasenderana mameseji patikapedzera kusenderana mameseji imi muri kuti yakafarini ivo vakati yakafarini yakafa pamashure pekunge isi tatobva kunoita sei kunosenderana mameseji nemadzimai yangu yacho ndakati alright saka imi mukutaura kuti kupesa pa mama kushandisa chii ipapo ndakabva ndanyumwa ndakabva ndanyarara zvadaro nofunga ndakabva ndatora kanguva ndakazorora ivo vakabva kubuda panze pawagara pavhuranda ndakabva ndangotarisa pamusoro pekicheni unit pandaona paine chipane imwe foni ndakati ko iyi foni iyi ndeyani iri mupi iri mumba munomu panga vari panze paya vakabva vatoya mumba muya vachiita sei vachimhanya vari pakati pekumhanya paya vasvikabva vandigwididzira ndakati ko inini ndabvunza zvakanaka saka mimi makundigwididzira ine chii foni yacho yamuri kuita sei yamuri kuda kurambira kuti ndisaone zvadaro payapa ndakabva ndabatidza foni iye uko vari kuita sei vari kundigwididzira vayashedzera pini ndakati kochindisirai pini wakabva waramba ndakabva ndatora laini riri mufoni mavo apo laini iroro ndandisiri kutoriziva ndakaguma kuriziva chirimo palaini iroro vanga vakanditi rakaita sei ndakarasika apo ndo laini rarine mameseji yavaisenderana nemurume upi nemurume uyu ndarisa laini reri mufoni mangu mameseji akabva atanga kuita sei akabva atanga kupinda
apinda saizvo zvozvo ndakabva ndati no chiita ise chipindurana nemunhu wenyu vakabva vatanga kuchipindura mameseji aya saka zvadaro ndofunga akabva azomboedza kuita sei kufona ndakabva ndati imi michiita ise chidairei foni vakabva varamba kuita sei kudaira foni yenyu yakabva yangoita mixiko ndakamira ndakaita sei takadaro saka pakabva pauya atete vakabva vasvika vakati ndanzwa amai kuti vatuma mwana kuti mukunetsana inyaya yei ndakabva ndavakurukura kuti no atete nyaya iripo inyaya yefoni yandawana iri pamusoro pekitchen unit saka foni iyi ine line randikaguma kuziva kudhara chibva kunesi saka line iro ndorandawana ririmupi riri mufoni inini ranga ndichishandisa pakufonera apa ndiro munhu anga akabatisa foni yake pangati ine shoko saka munhu iye anga asati auya kunotora line iroro ndoranga ndichitaura nawo papesa apa saka line iroro ndorandazoisa mufoni ndorazotanga kuita sei kupinda mameseji atete vakati no muzukuru ndo zviripo here vakabva vangoramba vakadii vakanyara ndofunga vakabva vati no ndakurongedza ndakenda kupi ndakenda kumba kwedu vanhu vari madzimai yangu yacho vakabva vatoramba tikadza vabva vaisa mubhegi ravo bva vatenda kupi kuvabereki vavo kumba kwavo right zvadaro ndakabva ndasara ndichigeza ndandati regai ndonozivisani ana atete kuti ndo zviripo ndakaremirwa kuti ndingosvika direct kwaatezvaro ndasvika pana atete bva ndavaonesa vari vaviri vakati no muzukuru nyaya yepairi isusu hatikwanise kuti tigone kuisvitsa kunani kuna tezvara vako zvinotiremera tozoita sekunge takusa musha womwana wavo ndotidzoka uende kuna sadombo uende womuzivisa kuti ndo mashoko yandasangana nayo ndikati alright hapana chakaipa ndofunga ipapo ndakangosumukawo pamba patete papo kuchangotanga kuti dokei ndakasvika pasadombo kwatoti svibei pandavaonesa sadombo vakati ini ndakuchimukira kwatezvara ndovazivisa kuti ndoshoko riripo ndofunga sadombo akabvamuka achiita sei achiendawo inini ndakabva ndaendawo kumba manhiri achiyo ndichisvika kumba ndinaozomutaisa kuti pane zvatorwa ndakabva ndadarikira kuenda kwaamai pandagara kwaamai pandakazadzoka kumba ndakazotowana mukadzi atorongedza chimbatya dzake dzese nemagumbezi vatakura vaendesa paumwe musha wavakazenge vakutora zvinhu izvozvo vachiendesa kupi vachiendesa kumba kwavo right zvadaro nofunga sadombo ipa akazomuka achienda kwatezvara pakuzivisa kwaakaita akabva anzi alright aiwa hapana chakaipa ndazvinzwa regai ndichishedza mwana wangu wacho tumigadzika apa tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei panguva dzekuti vaakushevedza mwana wacho vakabva vanzwa nevanini navo vakarana kuti mumba muno hamusisina munhu atoita sei atotiza aenda ati ari kuenda kwasekuru nofunga ndo mamiriro yakaita nyaya yacho ndodzokazve kuseri vandiri kuti ateta iye akavaona ndamai vakaroorwa nababa wake mukoma wacho mumba make iyeyi murumoyo akaroora hanzvadzi yangu inini wandinoti hanzvadzi yangu chaichai iye upedze apo udzoka wotora mukadzi wangu zvakandibata mari mama badare mari da Shua babari dari sana mbuga. Maria dari yangu badar. Maria dari anje mungkin dawe nayo. Alright. Mawiri na secretary kutino yale. Anasenda dawe sana. Kana kuya kuno kisi ya kuzungumza profesa kutuza watu Gari badara Maria dari. Yose Maria dari shuma. Shikumbira changu ndicho kutamfela. Shua pa ndakasvikirwa ndichisungwa nemupurisa. Vachangobva ndikamba ndafonerwa ndina mai vangu vari kwamuriwa mai vangu vachi vachirema saka mai vangu vakurarama upenyu vaona nechipatara saka nyaya ikazita ndeyekuti no vazi ndikudiwa mari pakupara inyama ndofunga ndikazofonera nyaya yake kuti atouya mudomo ndakatondetsana naye kana mukamupa waikandana naye mameseji wakayo etaura kuti uya tiye tichichiye ndaingaona meseji yakudiwa namba uchinda uya chitaura soka kufuka nyaya ikandashakamira watu kashamarone kuti zvaitaura zvese ichisa pasati chiti kana kuya kwacho chekuti akasingatoni kuya pamusai chakamira kuya kwanga kuri itoko kuti ndachikumbirira ndichino ndaita challenge kuti mamudzi vangu mai vangu vari muchipatara kutodiwa mari. Alright, ayo tingapedze nguva muchidimbu mari yedare ida kunyorwawo kuti inouya rini. Okay, andishikumbira ndokumbira ipapa panyaya mari yedare. Waine mari yaunayo ipapa ikuafura dare yacho inobhadhara kunge mari ipapa. Ndakwana. Ayi.
Right, badara mari? Badara 40 plus 65. Badara 40. Right, garai munozogadzira maadu. Muchidimbu tikaswere tichitenderera. Nyaya yataurwa nemurume wemainzwa. Mune here shoko ramuruda kuisa rinopokana nemazwi aataurwa? Shoko ndinaro shangani. Yaiko shuwa ndikuwa ndikumo. Pandwa kuti tibatane naye. Achibva kumazoro. Ndikamutumira bvudzi dzemwana. Ndikamuti ino ndipiroshi. Mandinzwa zvakanaka. Pabhutsu dzemwana vapatsanangura vanamboparamba. Tiri kuda pamuri kuramba. Pandikisa. Kuti inini ndikunzi kudana nemudzimai wake. Yaiko ndekuti ini ndikazoita zviri zvofunzwa. Mushure mokumbisa aita asvika. Asi kutanga pane munhu akaiswa nhamba apo dzakanyorwa anzi Temba. Kufunga mukomana iye angaru vashimana nomukomana aishana nomukomana. Ndiye akanifuna achiti no, muzviziva here zvaitika kumwe. Ndikati panga ndikuziva here. Zvachinzi no, mabatwa mameseji. Ndabatwa mameseji angu here. Ndikati oh, alright. Isini. But nyari ndeyekuti pane munhu ndafonera nochi nemukomana chamhanga kudara achinda mhanga kudara mamangu. Nyari ndeyekuti mukuisa kana achingazwa iko iwo umuita se ombodirector pamushandeyo. Oh, why? Isini mukomana. Iwo chirega kurasa, chirega kugura simu. Iwo imbodirector munhu akuuya akubva ndoshandeyo nobasi. Fana panga ndikadaro. Saka mbogara ndikubasa ngekuti muchangoona muchi munhu achangosvika. Zvandaifunga inini manje. Dai muri vangu. Itai kuti munoona kuti vakuru vakati kupeta muramba uchiri munyoro. Zvimwe zvezvinhu zvazvinobatsira. Izvo zvitakanzwa nhoroondo yatsanangurwa nababa. Muri kuda here kuti titorewo imwe nguva futi tovati baba vatipei tione mamesejiwa. Nokuti imwe yacho nyaya yakatidhonzera nguva refu yakaenda kurefu. Hazvizonyatsoita zvakanaka. Baba achitima mune shona yamunombotaura yekuti kambeva kanotiza kakazobatiwa parefu kanoitwa sei? Saka inini ndaifunga kuti neimwe nzira kana muine chekuziva panyaya yenyu wamakakanganisira ndiye moyananiswa. Donzvo rachangamire nderekuyananisa. Munhoroondo dzamuri kuenda dzese hadzinei nechekuita nemazwi ataurwa nababa. Inini ndachingokumbira kuti muchidimbu maigona kutenda nyaya yenyu kana kuramba nyaya yenyu toenderera mberi kubva ipapo. Musina nhoroondo kwamuri hatichada nhoroondo. Pamusoro ichangamira. Chandikurambira panhoroondo ipapo muchangamira ndechekuti inini maraini rangu ndakarasa raini rangu ndakarasa foni yangu so 3 January ndakarasa raini rangu. Ndakarasa raini rangu chandikaita ndikuti ndikaenda kumangara kumapurisa ndakarasa foni yangu ndakarasa vana makarashi kesi yakuti ndarasa foni yangu. But suspect yangu inini yai suspect pavanhu area vangandina vekumusha kwere kwedisi. Nechikombe chekuti ndikangoti imi babu kareo ndio akakupei kuti kuzonyora mameseji yake yakazibatwa nayo. Ndashaka foni yangu inini handiti vanhu vangandina vanhu vandakasuspecta no nyaya ndikuti line foni yangu iriza. Inzwa clean haisi kutaura zvekurasika kwofuna kuti wakanhonga foni. Tivabatsire tichiti baba anenge izvozvi vataurire isiso. Kiremi iri kutaura kuti ukatora unotorana mukadza uyu kana munyaka nouyu chete uri kuzvibvuma here kana kuti kwete uri kuzvipikisa. Ndo zvatiri kuda chete manje ndopazotaurwa nevavo kuti kapeva kakazobatwa kurefu manje kanorwamba ndaikawanda. Zvaika
Ratiyo zitanda kunzwa mameseji aya. Yakabva mufoni mako. Yakabatwa neavo. Tozoti kuti Ipapo changamanyoresa. Ayo, I'm sorry. Pano pasina kunyatsokatwa. Uyo mukomana uyo akuti ndakarasa foni. Zvichireva here somafungidziro okuita kuti akanhonga foni ndiye akazofanira akudanana nomukadzi wababa. Ndichidzoka kumashure pandairevera kuti ingopindura ise mabvunziro azviita ichokwadi changano. Iwe mukomana kutaura kwangu inini ndikokuti matauriro yako yakuita kuti foni laini rakazorasika rakazorasika zvikudurira kuti pane chimwe chinhu chauri kuhwanda uri kuzviziva uri kunzwa. Alright, zisinei. Zvawataura kuti pamwe akanhonga foni yangu ndiye akaita sei ari kushandisa chakadai nemudzimai. Zvino tigoti yanga iri mombe yanga yabiwa ichirimiswa noumwe munhu yabiwa. Asi yazioneka yakudya munda memwe munhu yozozikana kuti mombe iye ndeikwaniki. Chatsvaga mbapera. Ripoti ndinayo. Ripoti kumapurisa? Yes. Alright. Ndinoda kubvunza kuti inini vakasa foni. Matendesa ripoti. Zviro zvandatoribhuruka. Ndizvo. Handichashanda. Handichashanda. Sarai ndairamba chishanda. Chandakaita pamusoro ngatinyarare ichinyatsoteerera anze kudaba vanhu kumashuro hanzi makarasa foni. Foni iyi makaripota kumapurisa laini iro rakubhuka. Raizoramba rizoshanda here sekuripota kwanga kwakaita. nyaya iripo ndekuti ndarasa Mungu kwete. ndoda kuzama kuda kuti ndinyatsa kuexplain kuti zvinyatsa kubata. nyaya iripo ndekuti munhu uri kai ndamhangana nenyanga. Foni yangu ini yaidairwa nemunhu handizvo. Pamwe pachona paidaira aitondiuya pakati yopreshi foni yako ndokwira bhazi ndaipapo wanike apa namunhu ndodzokora foni chitodzoka futi kukamba ikoko laini yangu ini ndine munhu ainapo but laini yangu ini munhu achari kundinyeba kuti sosososo kanza ahorora saka ini suspect yangu yanga iri pakuti ndine uyu mabi yangu yamunhu mwana wablazi wangu inini akatombomubata akamuisa munhu kudai sabu akamuisa mumbeshi akalipisa mombe mudana masabu saka suspect yangu pandaifunga ine kuti ukire nanyene chine nyaya yangu ine kuti tokone kuti anganza nefoni yangu angana chini mora but taishanda tipa guru mwechiri kuti nangoshano hama isinonzo nangoshanda tipa guru chiri hama ipa saka inde ngora mashingana polika apa mwa yakasifuna mjakazi chango iwana ngora yakazozona late manga zoti pauya mupolisi polisi tikati naye vari mutasemana laini yangu zvaraita nozvikuti zvandichidzoka kuti polisi ndipatanzoka kuti polisi kati naye varume laini yangu inini yandipa mhosva nyaya iripo ndoti nyaya yangu iye yandipa mhosva adinokuzoita sei vanzano iwe chita sei chikwanisa kutozvokiseni ndimandabudisa chi ndimandabudisa namba yangu iye taora ndo kupupura kwandikaiti changamira kuti ini mazero yangu handina kana pamwe pandikusudza dzinomudzimai uyu ndakazoyambana ikanipa handina ichanga ipapo pega vaataura suspect shona inonyanya kwazoshandiswa kumapurisa kai ndizvo vai makaitaura here kumusi wamukaenda kuripota kuti ndashaya foni yangu pacho ndikususpecta nei nokuti mapurisa ukasuspecta muyeri anotohwa otongobvunzwa handina kubvira ndapurisa unguo kuti foni yakabhorasika teerera kurobvunziwa makataura here suspect kumapurisa pamukaenda kuripota kuti ndashaya foni suspect handakunge ndaita sei ndataura makazofunga zvesuspect maona samoni ndatozoona samoni ndipo ndikazoti gari nei masiya masoko pane mukati munoshokora mambotaura ndazenda makutanazoti ona iye zviro zvinyaya yange ndazopinda mumhosva mataura kudaro ndizve makati ndati ndanzasoma samonera uyo makazenda kumapurisa mukati ona inyaya yoraenderangura yakangoripota iye iko zviro ndazopinda mumhosva ndasitiwa samoni yes
ndakatara sekudaro ngazi dzandazopinda ndane mhosva yandinayo nhasino laini yangu ndandikata sei foni yanga ndikatara sei saka nyaya yako ndeyokuti laini nochitubu zvinogona kupinza munhu mhosva laini riri easy nokuti munongori bhuroka ndizvo zvinahuna kudhoka makazvifarira kupinda muchita maconversation sofundisa vamaita uyezve ndatoona kuti munorudzwa kwasi ende motoziva kutoti iyi mhosva iyi haisi makasana matotaura mapurisa kuti laini rei razondipinza mhosva changamiri vangu akakukwendima kureva mutemo tsamba ipanapeka ndeyepolisi yakanyorwa kuva 8 December but chikundishamisa panapa paya haina stamp yepolisi uyezve CRO wacho anogona signature yake ndozvinhu zvakanditekesa zvipi izvezvostamp yepolisi zeterapi hapana aiwa plasi tiri ipapo unoona kuti nyaya yekugadzira umbo kudai kana makaugadzira zvinenge kunoku kune vanhu vanenge vachiongorora zvinofanana izvozvi kana makatoda kutoti ndiendotorawo tsamba yenhengekini yekuti ndakarasa foni last year izvozvi kuona kwenye ndoneisha here zviparota nhasi izvozvi kutorera tsamba iyi foni yandinaye kutoenda izvozvi pamapurisa ndakarasawo foni yangu so ende ndinobva ndaenda ndichitsanangura kuti ndiri kususpekta kuti pane munhu ane foni iyoyo zvino kuti ndinyatsoita tsvagurudzo ndisina police report ndinogona kupinda mumhosva ndakarasa foni yangu so gore rakati so muri kuona here kuti tsamba inobuda saka changa ndichida kungokukumbirai ndechekuti ndobaipa ndambotaura kuti imweni yenguva nhau yenyu yaida kubatsirika nenguva zvaida kuti mubatsirike nenguva uyezve chinonzi tsamba yekwamambo regai ndikuudzei kana kuti tsamba yekupolisi chino kana yekwasabhuku mazuva ano chaiyo tsamba yenyu yekupolisi yamakaendera yakatokanganwa kuziva kuti mapurisa yakatokundiwa nemasabhuku edu masabhuku edu ndiri kunyepa hatina imwe here tsamba yasabhuku samoni chairo kuti imi mubvume kuzouya kuno mune zvamunototarisa kuti ichokwadi here kuti ndimambo makangotarisa kana kuno kunonzwa muchipupura kuti ndichokwadi izvi zvauya zvina mambo mukati izvi imimi izvi tapa tsamba yenyu maitasiya nyaya zvazinoreva nezvekuti zvinhu zvacho zvinogona kuitika handitika usina afungidzi but tinge chingoti wakaenda kumutemo handitika unogona kudetsera sekubatsira kwandikaita inini ndikangobatsira ndine tsamba iyo ayo but neruzivo inzwaika izvozvi nditi ndinyepere mutemo tsamba iyo inokwaenda yakanyorwa ya ndizvozvo tsamba yakanyorwa chimwe chinhu chandoda kuti ndingokubatsirai kunoku dai tsamba yenyu imwe nguva chero dai yaitova nestembi chero dai yaitova nemastembi akawanda isi tiri kuti chero ininiyo zvimakatondituma ipo pandotononyoresa tsamba iyoyo panapa izvo zvindakatodzoka dare rino risati kana ratombopera rinodzoka netsamba inopupura kuti muna December gore rapera ndakarasa foni saka ini ndiri kuona sekuti neimwe nguva takadaro hatina kwatinenge tichienda pabuda umbowo wanga uchiratidza kuti imi semunhu aitova neruzivo rwokuti makatonoripota muchiti imweni yenguva foni yangu inogona kushandiswa mabasa asina kunaka maibva mangonobloka zvino muri kuona kuti chinangwa chokutonoripota imi hamairipotera kuti mune munhu ane foni maitonoripotera kuti ingazopariswa mhosva saka donzvo renyu rokutonoripota imwe nguva indirototi muchidimbu maisafanirwa kutonanga kupolisi maifanirwa kunanga kunhengirikini kuekoneti straight laini rangu ndakarasa foni but kune munhu ari kurishandisa riblokei zvatope zvisina kana polisi mukati zvokuti kana mameseji kudai asiko regai tibata ikumbira nyaya yanga yatopera kudhara murume ane mhosva zviri pachena ada kunzvinga zvake pachena ane mhosva laini riri kumboita marikoti laini ndadhora ranzi rarasika ndauziva kuti rafamba sei zvinotora kana mazuva here kuti ndiri blokesi ipapo ende kana chinge rablokwa
namba dzangoshenza uchida kuramba ndozvaunona mboishandisa rere ndorabva chete saka tori kuwa but murume angatoita kuti ndaitomborifona idzi yatisangane pakati ndikupera ini iroro uri kuridireira ini iroro zvipedza nguva ikonzi ndamborifonera radairwa yatisangane pakati ndaenda handakumuona munhu wacho kuti upedzere nguva saka murume uyu nyaya anayo yokutanga ichitora mukadzi mune zvimba yatsemuka yemurume uyu handi vakatoenda dzimai mama nemhuri yakaita sei amai acho akati apo kupindura kwakuti ndo kwavari zvazvinoita kana watonzwa munhu achitwa nhoroondo achitsanangura nyaya yake akaitadza kuti apedzera kuchema zvinorwadza samanzwa achitaura tanga akakuchema murume vana 3 enedzi vana vakwira unerera vaipanga vachigara padhuze baba naamai vachiona vana pamwe chete but yatoparara imba iyoyo saka tikuti wabatwa nemhosva nezvawakaita zvokutora mukadzi wemunhu hazvitenderwe izvozvo plus pane chimina chiripo futi chiri pachena chaangachitaura kuti kama chaiwo chaihutorei iyo wandomamheko chibvunzwa takanyarara takupenderana uchinyarara zvozvambonzi baibe zviri kuita kukumudza kupeta muramba uchi munyoro bhozi uchazopedzera waparadzwa kana chaji yanga panenge chireruka chazopedza taisumudza nenharo dzavo tisataumba mhosva yake chinazotsanangudza chimina chiripo chaiche cheukama chaiche huripo kuti wakamira sei ukama hwacho makurukota vapo vaamupa mhosva dzacho vandinoti atete vangu inini hatadzeba bona handizoni ndiba mukuru wake reka ndidiba munini ndovana atete vangu izvo teni kaumba ndiani wako right pedzi yapo mukoma wake akaya kutora hanzvadzi yangu inini mukoma wake chaiye atora hanzvadzi yangu inini iye wacho nin'ina wacho ndochiyo utora futi mukadzi wangu ndomamirira zvakaipa akatenda kutora amai kuti kwakanga kwakatorwa atete uri kurambere ukama hwari kutaura ukama shuwa wangadina ukama huripo ndio shuwa bakuzira bana kuzinza kwa baba tikati vana naseko chikombero vana naseko soko shuwa mkoma akaenda kutobaenda banda kwa tobaenda kwa baabete mumo akadzere akavaenda kumunina uyo akagara moyo ndovachitora mudzimai wake ndowaigara naye warugara naye nina uyo esabira kuti anohanda kana ate zvake kuzoka ndobata mudzimai zvakuratidza manje kuti ndosaka wakazoti ho watora mukadzi wemun'ina mbira mukombe wako rega ichibonzwa iwewe chii chauroda kuti murume wako akubhadhari kuti akatora mukadzi wako akaparadza imba yako ina handizive uremu ndine mutoziva kuti iyo zvaunodawo kuti akaparadza imba yako chii chaunoda kuti ubhadhari murume vakagona kundikwanisa kundiwanirawo mombe ina endogona kusununguka sezvo ndine mwana izvozvi wandikutobikira kuenda kucreshi ndikutoshungurudzika uchamupa mombe dzaataura ina idzodzo kuno kwamambo tinozongoda kuti mombe 2 yemakuna kuna nenienda kumondoro nehwaichena usazozvifanidza nezvawakaizvozvatinozongoda mombe ina dzaataura nemombe 2 dzinoya kwamambo nehwaichena ndochide zvatitaura kuti uzobhadhara zvinizvo zvingaita seunge maybe zvida kurandira mhosva changanisiya
Nyaya kuti shuwa iri kundwadza nyaya. Muona kundwadza kwazo kuti shuwa inine. Muni mwana wangu Mwana wangu iwe akambana iwe tawoti takatotonga kare asi ndozodzoka ndiita chikomba chonini kana chikomba mwana wangu inisha wakabisira munhu ndiye wakalipisa akabisa mombe mbiri asinozodzoka pakuda iwewe nyaya yako kana usina kuputsikana unokwanisa kuti apiwe zvinotendeka. Achida unosaina hapo. Chokwadi chakamira. Achida unosaina hapo. Handinoenda mberi chakamira. Achida unosaina hapo. Tendayo. Achida unosaina hapo. Unozotora tsamba Number days. Aiwa ndino aiwa ipa. Aufana senda 7 days usenda piu. Unaweza kuenda 7 days. Wanakuya kuno. Chenda hapo hapo unosaina hapo. Kana asaina ngasaine beba ripi iroro. Kana asina kugusikana nenyaya yake andapiwa. Ikwanta mutizvo within 7 days unogona kuya kuofisi opiwa tsamba woita apiwa. Nyango ukaramba kusaina haiti means zvinofana kunge zvane punishment mukati. Right pamusoroi nai mutemo wedare unomanikidza here kuti varambe vachisaina. Mutemo wedare kusaina kana kusasaina pane zvinotadzisa here nyaya kufambira mberi. Saka isu tiri kuti baba achitima ngavasudurike izvazvo. Ende imwe nguva chavari kutotadza kuziva LC4 yekuti vaende kumberi yacho iyoyo inotorwa nemunhu anenge akasainawo. Ivo vanozoenda naye nyaya yavo kumberi vachitora LC4 vasina kusaina. Ngavasuduruke zvavadzokera. Dzimweni dzenguva unoona kuparama usanya kutaziya kuti zvakupinda ndinge tataura pachena kana usina kubvutsikana unopiwa inonzi LC4 rejudgment iyoyi ndikuti handakubvutsikana ndakwenda kune rimwe dani but unokuripiwa waka usina kusaina apa unopiwa sei. Saka tikuti isusu panopera masvondo matatu ndopati kuda uripiwa hwemukomana uyu asi wakakwanisa kuya kuzotora LC4 rendozati uri kuda kuti apiwe asi pakazopera mazuva 14 days pasina zvataona kuti mukomana uyu akudiwa kuti kwawamukwirira rimwe zvareva tinoita kutotuma komana kuwezikozi vakutouya kuzobata zvinizvo zvikunzwika iyo kana uchigona panopera 7 days gara wauya kutora LC4 ratataura iroro wenda ndapi asi ukatadza panopera 14 days vakomana vezvikunzi vanouya vakakubatira zvinhu Changamira usiku hapana kusiri kufa changamira. Shedzera imwe. Unozodzoka pana pamusi wa8 March. Unozodzoka uchikuwa zvinhu zvako. Shedzera imwe.